pamusoro yauya nenyaya yakamangarwa naOlinda Sigauke anobva kuvileji kwaChirodza achimhangarira tinotenda Shoniwa anobva kuvileji kwaJosari. Iri nhau yekuti tinotenda ari kuramba kudzosera Olinda mari yakamupa achimutengesera reti 600 ndo nhau yakauya nemudarima. Chakumbira Olinda sikudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Olinda Sigauke ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari naMambo Mwari avebatsirwa chiisai ruoko pasi. Ndakumbira tinotenda Shoniwa simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini tinotenda Shoniwa ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo Mwari avebatsirwa chiisa ruoko pasi. Ndakumbira Olinda Sigauke ziso dare chasakisa kuti unge uchikwirira dare tinotenda Shoniwa wakagara asi izwi rakasunukira. Pamusoro inini chaita kuti ndizouya kuno kudare ndakapa tinotenda mari yekuti nditsvagewo musha tikawirirana kuti ndichapedzisa kutenga stand ne2000 saka ndakabhadhara 1000 ndibva ndazokundikana kubhadhara imwe yacho batawirirana kuti atsvage munhu wekuisa ipapo akatengesa ondidzosera mari yangu. Tinotenda akatengesera mumwe munhu achichinjana nemotikari ndikanyarara ndikati ko mari yangu akaramba kundipa mari yangu akatengesa futi izvinezvi last month haana kana kundipa futi mari yangu. Saka ndazoti ndaiti ndikamubvunza kana kuti ndikada kutaura naye utoda kundiita zvekundipopotera kana kundiimbarasa murodhi mune vanhu. Saka ndazongoti rega ndiende kuna mama. Saka chikumbiro chamukumbira nemari akandipa 400 kwasara 600. Tinotenda unoti tiine zvekutaura naOlinda pamusoro wemambo wangu. Zvekutaura naOlinda zvimwe zvacho ichokwadi ndinoti hongu kwazviri, asi panyaya dzekuti hanzi ndakazotengesera munhu ndikachinjana nemotikari munhu aida kuwedzera mari ndidzosere ofuichi kuti ndivape nzvimbo wandaive ndine mwana airwara asvika mukushaya zvavanoziva ndo ishu yandakaita kuti tisvike pakudaro. Munhu wemotikari akazotaura kuti handina hansisina mari ofichi motikari yachenge yatofaura tangoti tichingopanana zvichienderana nemotikari hapana mari yakazobuda kana chii. Panyaya yekunzi munhu wechitu hongu ishe wangu, asi munhu iyeye akangotiwo zvavakaita izvo zvekuti rega ndimbokupa iyi ndozokupedzisa. Pane yavakandipa yacho ndoyandakabva kuvapa, asi ivo neni tine patatakanyorerana ndichavapa mari kusa 1 October ndozopedzisa muna January. Saka mari ndakazoiwana 1 October asati asvika nandavapa yavataura October wacho asati ambodarika havana kuuya kwandiri kana kudii. Ndakazotoshamisiko zvaakunzi hanzi ndiri kudiwa kunoku, asi inini mari yavo handamboramba kuvapa ende mari yanotora ndakavapa yekupedzisira yacho hazvina kana mwedzi. Saka zviri kutondishamisa kuti sei vazosvika kunoku. adare kana pane zvandingade kuziva mukawanda pamusoro penhau inosimuka uchida kuchivabvunza. Ndizvo rama zvokutaurwa natinotenda kuti mama akataurana kuti munopanana kusvika kuna January. Mama akanyorerana pamanyorera machipari ndova nazvo ina handisina chekutakurira ivo vakatora mafoto epatakanyorerana. nevapindura sirizvo akati akawana munhu anoda kutenga stand anobva ndidzosera mari yangu. Saka inini pandakaona pane structure pastand pacho ndakaona pane cabin pacherwa mugodi pane zvidhina pandangofunga kuti ane mari. mama akatenga rini sida 2023 ndakazviona I think 3 weeks ago. saka agreement yakutaura kuti ndakataita muri kuiramba kuti hamuna kuita agreement takaita last month ndofunga pane 3 months futi 3 months zacho makuona mati
kuti kana akangowana munhu anenge atenga obva angondipedzisa mari yangu akapasina madhedzi zvokuti October chaino papasina. iwe shamwari ukawatengesa rwindo runotupa wagona kuvapa mashoma icho wadi chandokumbira kutaura ipapa handiti pane zvatakanyorerana ivo vari kuti havana inini handinawo futi but bepa ratakanyorerana ndikuziva pariri kana ivo vari kuti hatina kuwirirana kuti pakati nepakati because ndakavakumbira ndikati mari yenyu maande paka 2 saka ndichakudzoserwa wakati wakatangwa nepa 400 zvaiye kupi kadya usai muvillage makadya usai yakatengeswa rini 2023 ndopamakatengeserwa ndopandakatengeserwa pakutengeswa kechipira paazotengesera mukomana wari kuti wemotikari yeye ndakazviona muna August wegore rinenge ichokwadi here kuti wakatengesera munhu muna August wemota wangu uchitaura zvekuti August wemotikari handidi kunyebaisha wangu wemotikari takatanga kutozvita muna January but yanga iri nyoti taida kupawa mari yavo bvazongoshayiwa mari iyoyo futi mota yake January wegore rino saka izvozvi panapa panani izvezvi zvapo hapasati pane munhu arikugara but pangoro neye wemotikari newandutomotikari ndeye ari kuita sei haana chaakatomboita akaunzwa panani neni mambo wangu mvumo yacho waiwana kupi mambo yangu akakara dambudziko roti nandauda kuwanawo kudzosera mari yavo kozi ini nandini but uchitengesa chinhu chisiri chako unotengesa ivhu rinotengeswa here rokutengesa iwe ngowahodha mari ivhiro amai vanopa mari yavo rini chandingakwanisa kuvimbisa mambo wangu ndechekuti mashandiro andinoita izvezvi nechido chekungoti ndivape mari yavo ndikwanisa kuvapo hangu kana kupera kwemwedzi zvishoma zvishoma pindura mubvunzo ndati unovapa mari yavo rini ezvana pane $600 yaisarera ndipe kuti uri kuvapa apa nepapa ndiko uri kupa mari yavo ndo mutauro wega kuti takawirirana kuti vakakupa kaviri saka unofanira kuvadzosera kaviri kurava kavapa wakahwana wafanira kuvadzosera kechipiri simapirwa wakaita uchitaura wega ichokwadi shewangu but chanda kukumbira kwamuri ndechekuti izvezvi kumba kune makuva anga ari kuvaka utora chikwati namai vangu kana ndikabudisa mamessages mari yavo ndaitounganidza asi takazongoitawo zvekufutwawo nevaberekiwo vana amai vedu kuti takuda kuti tiitire zvitazongoshanda ndati unovapa mari yavo rini nditarisirawo zvekunana macho ndovapedzisa mari yavo yasara next year ndozve zvanandambokumbira kwamuri mambo wangu kuti ndinokwanisa kupiwa hangu kana zvishoma zvishoma pamwedzi aiyo handiti iwo ndowataura iwo kuti uda kuvapa mari yavo kaviri wati makanyorana kuti unovapa muna October so 1 October obva wapedzisa muna January izvozvo wakuwedzera mberi wakuenda kuna March hauso zvawataura ndototaura bheka racho muzipari ndizvo zvandisi kuzviramba nambo saka zvakuchinja papa ndaratidza kuti hatauri chokwadi patangatorwa nyembe pari kunyorerana kubhadhara ati handina iwomira tauri wati handina iwo ndovakaita se ndovanaro chete apa pasenge bepa rakubvunzwa kati ndokuna kutsvaga ndakarita se ndakariwana kurava kuti bepa ona mambo wangu bepa rakangonyorwa ivo vakatora mafoto vane mwowa vene asina foni chitawa zvatawana mambo vanzi mari unoidzosa rini chikumbiro changu ndiyoti January rangu nondiremera ndaipa chipika kunga ndakataura nawo nekuda kwemachallenges akaitika iwo kwavakakupa mari vakatora wakaipawo zvakati mazuva akavasiyana vakandipa kaviri kacho sei hawo I still remember wakanditi ndokupa imwe yacho Saturday vakati first payment wokuparisa nhasi muna October imwe vazokupa muna January rekana vavapa October yakazongotora mwedzi chete kuti mwacho rose kutaunyorana kwamakaita semuna October November December January zvamama makanyorana izvozvo mwedzi yako mitatu
gadzira madhetsi ako ipapo upa mai avo mari yavo kuti zvotaura ndokupa kusvika musi wa6 December latest musi wa6 December ingowapa mai avo mari yavo. Mari yacho unouya nayo pana mai avo yotora mari yavo pana. Ndizvo mambo wangu asi pane chananda Handisi kuda kunzi asi imimi nyora tsamba kuna sabhuku kadya usavi mupiwa madetails epanhu paakatengesa pacho udzai sabhuku kadya usavi kuti pane papo hapana mumwe munhu ari kugara ipapo asiri mwana womusha makadya usavi. ivo vatengeswe pavatotengesera mai kutanga ungachura mhosva ungapara mhosva wada kugadzirisa kupara mhosva nokupara kuti nokupara mhosva zora mai mari yako sezotaura mai mari yako sezotaura mambo vanhu ipapo hanzi apa wakwe futi 6 December unigira mari yamai yavo pana pamai yavo yotora mari yavo pana munhu anotora here 6 December amai yavo yotora mari yavo pana iwo ndo unongounza mari iyo mazvita mambo ndine chikumbiro chanayo wechirega wachakumbira watokudzwa zvekuita kudai chikuda kuita